Zvinhu zviya zvatotanga muri yeZimbabwe. Iko zvinezvi ndikutambira shoko. The parliament has invited the public to attend hearings on the Constitution of Zimbabwe Amendment number 3 bill. The hearings will take place from 30 March 2026 to 2 April 2026. Different venues and times have been set for people to attend and share their views as part of promoting public participation in democracy. Zvatanga. Tell a friend kuti nyaya yacho yabudira panapa ende chantoda kuti muite kana malike this video richasvika shoko richasvika kwese vakomana yasvika nguva yekuti kune vanhu vari kuti atisikuda kuti panzenge pachizoitwa amendment kudii iwo ndoonoenda nemaviews ako. Pane nzvimbo dzakasiyana dzekuti muchazoenda muchisanganirana muchitaura nditi ende pane nguva dzacho dzekuti muchange muri ikoko muchiitirwa izvozvo. Naika right panapa ndiri kuona musi wa 30/03/2026 vanhu vari kuNyanga district muchasangana panonzi paNyamuka shopping center. Munosangana ipapo paNyamuka ho ndopa muchange muchiitira nditi. Then tiri ipapo futi vanhu vari mudistrict reMutasa district iro naika pane muchasangana kunonzi kuManika bridge. Kumanika bridge munosangana panonzi paManika ho ndopa muchasangana. Nguva dzenyu dzinenge dza 2 o'clock naika ndo panguva dzamuchenge muchisangana. Unenge ungori musi wa 30/03/2026. Tobva tauya ende ichange iri Monday musi weTuesday 31/03/2026 muchasangana mudistrict munonzi Makoni anditi kuMakoni district uko muchanosangana panonzi paChipembere business center. Apo ingori open space hama dzangu idzi but nguva yaiswa ipapa yandiri kuona ichange iri 1 o'clock 10 o'clock sorry yes isange iri 10 o'clock ndonguva yatiri kuona panapa. Tobva tauya pane vanhu vachange vachisangana kwaMutare muchasangana kunonzi kuSakubva naye paSakubva Bait Hall na 2 o'clock ndonguva dzamuchange muchasangana naye. Tobva taenda pane musi Wednesday muchanoenda kunonzi kuChipinge panonzi paRimbi business center naye muri muChipinge imomo pane panonzi pavenue yamuchashandisa inonzi Manicaland Development Association wo ndo yamuchashandisa ipapo. Nguva zvekare ndiri kuona dzakaiswa 10 o'clock idzidzi dzamuchange muchitase muchinolinga ipapa munozonyatso confirm but chikuru chekuti chendoda kuti munyatsobata panapa madates muri yeZimbabwe handiti time zvinoitika munogona kuzochinjirana nguva ikoko pachenyu right. Same Wednesday yoyo kuchimani vanhu muchange makasangana panonzi paChikowa Chikowa secondary school nenguva dza 2 o'clock ndo muchange mune vanhu ipapa munaye. Tobva tauya pachina Thursday iyo tinenge musi wa 2 April muchange muri sangana vanhu munenge vanenge vari paBhowera. Saka paBhowera apo tobva tangonoti paMurambinda Better Schools Programs Zimbabwe ho ndo pamuchange muchisangana ipapa. Nguva dzacho 10 zvekare yandiri kusangana nayo panapa naye. Tobva tauya pa Team B Mashonaland Central naye musi weMonday taakudzoka paMonday paya inenge uri musi wa 30 zvekare 30/03/26 muchasangana panonzi paBindura naye muBindura umu muchasangana paChipadze Township. I'm sure kuti Chipadze munoiziva paChipadze Council wo idzo nguva dzanyu dzakangoenda dzakangodaro hapana chiri kumbochinja ndiyoyo 10 o'clock ndo yandiri kuona panapa. Tobva taona Mazowe mudistrict reMazowe and munosangana panonzi panzvimbo business center Council Hall ndo pamunosangana na 2 o'clock. Tobva tauya kuMount Darwin vanhu vari Mount Darwin mongodzo vanhu veDarwin ikoko kuti musi wa 31 saka 31/03/26 muchange muchinodiscussa kazvenigirigini zvamuri kunigirigina Mount Darwin town munopaziva paCouncil Hall paya ndo pamunosangana na 10. Tobva tati Shamva Madziva business center White House
ndopa mchange mchisangana pa White House Vocational Training Center 2 o'clock nguwa za mchange makalinga ipapa hapa. Topa tatu Wednesday kumzarabani uko mzarabani Growth Point Community Hall ndopa mnosangana na 10 zvekare. Rushinga Chimanda Business Center Council Offices 10 zvekare o'clock. Mpire pane panonzi pa Mushumbi Pools Business Center, right. Lower Guruwe Development Association Training Center ndio ichange iri nzvimbo yenyu na 10 o'clock kuzvichienda sakagara makabata nguwa pa Guruwe Business Center. Muchange muri pa Salvation Army Church Hall 10 o'clock ndizo nguwa za munofana kutanga kuchengetedza nditi pozoenda mushungoenda makadaro. Topa taya pa Group E. Group E iri ndigedza tibate imasvingo province panapa yandiri kuona ipanapa nai 300326 pa Chiredzi ndopa muchange muri kusangana pa Chiredzi town. Pane inonzi Chisanga Hall ma 10 o'clock iwaya nai. Pamwe vacho topa tati team rimwe rinosangana muzaka ku Rudanda. Is it Rudanda? Yes, Rudanda Secondary School ndopa mchasangana na 2 o'clock. Anditi topa tati Chipiri Tuesday 310326 Bikita Machange Roman Catholic Church ndopa mchenge muri kusangana na 10 zvekare ipapo. Batai dates zvakakosha izvozvo nai. Gutu Maunga Secondary School I'm sure apo munopaziva mese 2 o'clock nguwa makanobata makadaro. Days ndataura ndakati 310326 Wednesday topa tapinda pa 010426 varangarirwa vanhu vechivi avo nai. Maringire Business Center Maringire Primary School I think munopaziva mese 10 o'clock bata nguwa ipapo. Masvingo zvekare iri kungouya futi pa 010426 ipapo mnjenge muchisangana panonzi pachidzikwe Business Center pa Big Tent nai. Amene kuti Big Tent munozofambisa se zvimwe zvitaura but chidzike hondo pachinge makabatana muri ipapo na 2 o'clock. Topa tati Thursday Mwenezi Rutenga, right. Mafomoti Secondary School 10 o'clock mosangana ipapo. Team F, right. Matebelelen Province team rangu my people my people Matebelelen my people, I love you so much team in Matebelelen, right. 300326 Cholocho Center Cholocho Council War 10 o'clock if I'm not mistaken. Yes, Tuesday muchasangana panonzi pa unongwa mswa 310326, right. Tine vanhu veWange. Are you there? Wange town, yes. Pane nonzi Admin War muchasangana ipapo na 10 o'clock. Topa tati Bubi Inyati Tatazela War 1 o'clock ndongo ya mchange mchisangana. Wednesday tikuti Binga Manjolo Business Center Sengwe Child Drop In Center 10 o'clock ngazichengetedzwe. Umzuza, oh I'm sorry, I'm very sorry guys. Umzuza, yes. Nyamandlovu Redwood Community Hall and mochichengetedza 10 o'clock ipapapa. Akuangori ma 10 o'clock takatoenda. Thursday 020426 Lupani pa Lupani Center. I hope you guys know panonzi pa Lupani Center Lupani Council Hall 10 o'clock ngazichengetedzwe ipapo monosangana, right. Tiri musemu ipapo panenge pari kuti 020426 Nkai Business Center Agape Church 1 o'clock ndopa mnenge muri kusangana ipapo muri naye. I don't think kuti ndine team yandanyanya kusirira isiri team C I don't remember ndichitaura nezvenyu. Yes, so team C kune vanhu vari kuda kunzwisisaka kuti tichaita sei kuchikomba uko panonzi pasadza pa Council Hall 10 o'clock ngadzichengetedzwe. Tobva tati Seke Dema Business Center Council Grounds 10 o'clock ngadzichengetedzwe. Wedza Center Flea Market War, yes, Flea Market War 2 o'clock ndo dzichange dziri nguwa yenyu. Unenge uri musi wa 300326. Tobva tauya musi we Tuesday wacho musi wa 310326. Tobva tati team remarondera Dombo Tomba Township Mbuyane Under War
10 o'clock ngadzichengetedzwe. Goromonzi Chishawasha Donodzo Township, St. Peter's Clever Primary School grounds, right, 2 o'clock ngadzichengetedzwe. Wednesday 01/04/26 Uzumba Maramba Pfungwe. Are you there people? My people right, pa Uzumba ipapapa muchange muchisangana panonzi Mutawana Business Center Better Schools Program Zimbabwe 1 o'clock. Iyo ndaonero yekanzi 1 o'clock. Murewa Center Better Schools Program 2 o'clock. Ndo ichangeri nguwa yenyu ipapo. Thursday Mudzi Kaitano Business Center Open Space 10 o'clock. Ndo nguwa dzichengetedzwa. Mutoko Business Center Better Schools Program Zimbabwe 2 o'clock ndo ichange iri nguwa yemungiti mchisangana ipapo. Tova tati Monday 03 tinenge tapa Team D Mashonaland West Province. Monday 30/03/26 Mondoronkezi munenge mchisangana panonzi pa Mamina Business Center Mamina Council Hall, right, 1 o'clock ngaichengetedzwe. Chegutu pa Chegutu Council Hall ndo pamchange mchisangana nenguwa za 2 o'clock. Thursday kwa mdarageza uko 31/03/26 kusanyatu ikogogo naye Chakari Business Center Pathway Open Space, but nguwa dzenyu kutangana 10 ngadzichengetedzwe naye right. Team D2 Mashonaland West Province Monday mchange muri panonzi pa Makonde inongori musi wa 30/03/26 Makonde Fineland Business Center Chipfunde Hall ndo pamunenge muri papapa. Tobva tati Zvimba muchange muri panonzi pa Rafingora Business Center Rafingora Community Hall na 2 o'clock nguwa ngadzichengetedzwe. Tuesday 31/03/26 Kariba Makande Secondary School 10 o'clock ngadzichengetedzwe. Wednesday 01/04/26 Hurungwe Kazangare Business Center Ringo Community Hall nguwa dzenyu dzinenge dziri 10 o'clock ngadzichengetedzwe. Ndatry manya naro muri Zimbabwe panezvo ndenge ndambosanganawo nazvo kuti zvizikanwe kanemi kuti muri kuda kuno discuss nyaya dze constitution. Kana nzvimbo yako ichinge yasarira, please search about it. Bvunza kuti nine andinaonzwa nzvimbo yangu kwandinobva kuti tichange tichisangana tichidiscussa zvinhu zvikupi. But normally kuna vanhu vari muHarare, I'm sure vazhinji vacho vamwe vari kuinvite kwawo munokwanisa kuzoendawo kuna parliament of new parliament business new parliament buildings what ikoko nongonolinga ikoko makatoenda makadaro zvekuita zvakawandisa muri Zimbabwe. But do something, participate. It's high time mumbomira kungopopota pa social media muchinigigina. Pindai panzvimbo, endai akomana muno representa vana venyu, munomirira future yevana venyu, because zvimwe zvacho zvinogona kunge zvisiri kuzoita zvichiendera nemi, but muchanetsana nemhuri ramangwana. Saka kuti ramangwana rijeke, garai mapedzerana nevanhu ava nguva ichiripo, motaurirana kuti zvakati hatizvidi, zvakati otabvuma, zvotoenda zvakadaro. Mangwana munozodei, hapana kuzochema naye. But ndisandaenda zvangu muri yeZimbabwe, mukana wakakosha kushandiswa ndokutendai chose nekuva pano nekubatika komanga makaita pachivhitivhiti chenyu muchinzwa nyaya dzacho dziri kuitika nema-updates manyama anenge aripo. Ndiri kuda kuzivisa vanhu vese vari muSouth Africa muno vari kuda kuregister macompanies nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Ndiri kuti education research ndo vana baba vacho panyaya idzodzo. Garai mabata mukoma owen vakuregistere company vakuvhurira FNB business account musina ma-work permits kana ma-study permit. No work permit, no problem. Education research is the solution. Contact them on their numbers that are showing on the screen, and there is no need for you to travel kuenda kwavari vanokubatsira uri kudheni kwako, and wakatorara unotoona company registration yako yasvika mapapers akakwana necard rako rekubank FNB business account nai wakutotanga kurowa maoperations. But zvinhu zvese zvinoitwa over the phone. Taura navo vakubatsire, iwo chakukuteera ma-steps nezvavachakudza kuti uite. Wakabuditsa mari yako hazisi zvemahara and hazvisi kudhura futi and hazvina kuchipa futi. Batai mukoma Owen vari professional, ndo ana baba vacho panyaya dzekuregister macompanies nekuvhura ma-FNB business account muSouth Africa kune vanhu vasina ma-permits nai. Asi chinodiwa ipapo passport ngainge iripo nai. Passport ngainge nechidhindo chakudhindwa kuti iri munyika yeSouth Africa macho muno munai. Kune vari kunze kwenyika dzeSouth Africa dzacho zvakakosha zvekare kuti munge muchivabata vakubatsireka. Muti mukoma Owen ndiri kunzeka, ndiri kureka, ndiri kwakatika. Aiwa, usatye, do not hesitate. Contact them on their numbers that are showing on the screen.
vakubatsire, vanokuitira zvinhu zvako uri kwauri, vari kwavari, unozodei, unozochemei. No work permit, no problem. Education research is the solution, very reliable and affordable.